Pamedwa mambo mtasa. Zvese zvinchataura ndezvechokwadi. Zvese zvinchataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Ndikanyepa ndinoraswa nemhosva. Mwari vamubatsiri wangu. Mwari vamubatsiri wangu. Taurayi, varume vamwe garai mwacheko. Pamusoro peitsangani. Yes. Ndinodzi Sofia Manyangadzi, mai Manyangadzi. Ndiri mukunda Mudzongo. Mhuri yangu yauya pano yekwa Mudzongo. Ine nyaya yemukomana wakabva nguva yehondo achienda kuMozambique. Aenda kuMozambique wakadarikira nevamwe achienda kuDorwe. Aibva asvika aibva arwara wari mhuri. Kwabva ashaika kudaro. Vanhu takangogara. Hatina chetakamboyeyo nacho. Tagara kudaro hanzvadzi yangu yanga iri mukariba ticha wakabva abvayo. Abva ikoko wabva auya kumba. Aindotaura nyaya yekuti ini ndiri kurota John. Uri kutaura kuti uyai munditore. Ndikati zvakanaka siku mochigadzirisa. Nguva yese kubva 2000 apa akabva ukariba 2019 kwabva arwara. Kwabva adini? Kwabva ashaika. Asati ashaika wakabva uya kumba. Akati tete. Ndikati ishe. Zvikazi ndine nyaya ini. Ndakabva kukariba. Asi ndine nyaya idzo ndaurira kuti ndigadzirise musha muno. Asi ndasiya ndati mukadzi ndiri kudzoka. Imimi chiponerai mukadzi kumba. Vamataura kuti uri kuno uchazoya yake mari yake yadini yaita sorongoya. Ndetaiwa tito sekuru zvishoma vanapona aibva adaira mudzimai wacho. Ndikati iwe washaya mari inosvika saka usorongoya akatora mari obva adini obva auya. Kazi ange mudzimai aiwa zvakanaka. Tagara kudaro ndipakatanga kutaura tete inini handifungi kuti ndichararama. Ndoti sekuru mautaura ndinodaro. Kazi ndauya kuno kuti nditaure nyaya iyi kuti imimi John semaroti ranga arundiita kuti muchanditora kuMozambique ndichiuya kumba. Inini handingagari kuwe kuMozambique ba. Ndiri kudawo kuuya kumba. Asi tete chandakakanganisa. Ndakakanganisa kuti kuna John nguva yaifamba hondo iya wachingorohwa wachidini. Ndikati munin'ina wangu usatambudzike bei. Birawo kuenda kuri kuendenyi wamwe. Asi wakwenda nasiya ataurawo muchikuwa kuti ndakuendepi kuhondo. Kwabva mwana aita kudaro kwabva aenda. Zvikazi wakabva ashaikirayo. Saka inini ndakuusirai tete. Ini ndazvitatu kwakuenda uko. Icho muchasara muchiita inini. Kusvikira John abva kuMozambique. Maigira kumba kuna baba namai. Ndinemi. Sekuru. Saka ndinobatikana nazvo. Nguva iyoyo 2019. 2020 na 21. Ndamuka. Asi pane chinhu chandakasiyirwa ini. Chimbori chini. Ndikati wakanditi kune mukomana uri muMozambique. Asi wakazi endai muone sekuru zimunya. Ndiye anga inayepi kuMozambique. Mwamatsanangurirwa zvese. Ndakangoti kwati paumba. Ndaenda pashopu pasekuru zimunya. Aibva atondiiti tete ndikati sekuru ndatambura ini. Ndandobva paumba. Ndikati kuti ndasvikariyo. Ndadini asini ndadini. Ndatouya. Ndiri kubvunza nyaya yemukomana. Kuti mukomana wakaenda kuMozambique uyu. Mamuri mese here muritaurire muroora akanga anitaurira kuti Maxwell ndiye unotobvunza sekuru Maxwell. Ndikati aiwa zvakanaka. Kazi tete mataura zvakanaka. Izvozvizvi
kuti munyatsonzwisa chiendai kuofisi yemawabatwa motaure ikoko ndo achakupa zvese. Ndikati alright, maita zvakanaka. Ndaita kudaro ndakabva ndafonera munin'ina wangu kuri pano. Munin'ina, ndazwa nyaya iyeyi yataurwa yasekuru John. Ndafunga kuti zvotiri kuti hazviiti, unofanira kubva auye kumba. Zvikazi mukoma tofunga zvindizvo chaizvo chaizvo. Ndibva ndafonera mwana weuyu wekushayika kuya kumba itura itaura izvozvo. Ndikati Dhanimo, nyaya iri kuno katete matoita henyu indanisha kuti ndozvibatira papi. Nditi aiwa, kana tawirirana zvadini zvanaka. Saka izvozvi ndakuenda kumaofisi ndotaure newari kumaofisi kuti ndiuye tochiona utori. Ndakaenda kumaofisi ndikasvikako. Ndibva ndasvika pekutanga ndapinda. Ndikati handii ndairota ba. Hanzvadzi yangu yaidini? Yairota. Saka inini ndauya wakanditsidzira kuti kusvikira John auya muZimbabwe ndine miminde. Zvikazi aiwa yakanaka zvii. Pindei mune chitumo mutotaure. Kobva ndapinda muofisi yepamberi. Zvikazi mauya nei? Ndikati ndine nyaya yemukomana wakaenda kuMozambique. Anga arimo kunga wari kufembera. Kazi John? Ndikati ndiye John. Ndiye ndiri kuti. Zvikazi mama hazvinetsi. John takamuiga takadai. Uriyo kudoroi. Saka zvotakukuitai. Takukutuma uchimende kunyi kumatumba. Ndikati zvitete izvo ndichawana ndai. Kobva ndaendepi? Kumatumba ndakanga ndasvika kumukorori uri pamba. Ndikati iwe ndaenda kuofisi yanitaura kuti endai kumatumba. Zvese zvinopira zvese. John tiri kumuziva uriyo kuMozambique kudoroi. Ndikati aiwa yanaka iyo. Ndikati asizwa mukoro kuti tange kwekozwa ndo the best. Tosvika pamatumba tozwa kuti pakamira sei. Takabira nemukoro wakaniperekedza tikasvika pamatumba. Tibva tabvunza zvikazi mukuru wepano haasi panoba. Wadzika kumba kwake. Kwabva tateera. Tasvika kumba kwake. Tasvika kumba ikoko. Akati ndikandini mukunda mudzongo. Mai manyanga dzepamhira. Zvikazi kozi mauya nei? Tikati sekuru tapotseka. Tiri kutsvaka mukomana wakaenda kuMozambique kuhondo. Saka izvo akaenda. Kuri kana kuti ndoda kuyepi? Kumba. Yakanaka nyaya intete. Endi ndimatanga kuita chinhu ichocho. Muna 2022. Maita zvakanaka. Saka takurongerana. Imi munosouya Mande yega. Ndo panoungana makomrades achitaurirana. Ndikati yakanaka iyo. Handigari. Mwana aibva ati ini mai ndiri mukwambo. Kuti inini ndiende kofambira imi mwanhu wekwamudzongo wariyo kwete. Mukwambo wakaonesa badzuku ndipa. Mototsvaka zvekudini? Zvekuita. Ndakafonera umwe wacho padisi. Iwe ona zviri kuno. Taziyi tiendepi kumatumba. Asi ndakuda iwe kwamudzongo chaiwo kuti ndidini tiende nawo. Wekutanga akanga ariyo kwamanyangadzi. Saka iyo akati pangu pakwana mukwambo. Chienda imi waridzi wenyu wenyaya. Wekwa DC aibva afuna akati tete endai naRichard uri kwaMutare. Ndiye muchaenda naye. Anombonetseko mandafona. Richiwe kwazi tete. Ndikati ndatambudzika ini nyaya yaJohn yamuka. Ndoenda nani? Asi ndazina Oliver. Endai modedzi Richard. Muende nani? naRichard. Aiwa yakanaka iyo. Wakufona. Gatete tosangana nguva iyi. Ngati Mande makuseni 8 ndinofanira tapa matumba. Kwabva taenda. Bauya mukomana.
aibva asvika, hambai. Takaenda takasvika pamatumba. Muri wepi? Wekwamanyangadzi, wekwamudzongo. Ini ndiri tete inini. Ndiri kungotungamira sezvakasiya zvataura nyakuenda. Asi iwo basa ravo ndiwo awo wanoita. Kwazi aiwa zvakanaka. Saka chinyi chambomuunza kuno imimi kuti muone kuti munhu hope tazwa. Asi chinyi chinombokanganisa kumamisha kwenyu imimi? Ndakati muri kutaura yenyu kudaro. Ini ndakatomborohwa nekombi. Ndiri mukati ndakaroiyoira kuti wamwese wakati ndati chinyi vanhu kwauchitanga wandaenda kuexray mandarapiwa. Handina kuitawo hanya nazvo. Kwakubva ipapo ibva tasangana nemukomana uyu wemumwe wekwamutani. Anga akadonhawo muoko akaguka. Iwe muoko zvadini? Akati ndakangodonha. Wabva wadini? Wabva waguka. Ndikati ko zvinombofamba sei? Ndibva ndabvunza futi kune muya asati ashaika. Ndikati ini zvinombofamba sei izvi? Zvikazi teta hapana. Paka akazouya hake otaura kuti ndiyo nyaya iyi. Zvati garei. Iwe kwaDC yacho aibva aguka gumbo kwazi anga ari pamagwere seriyo. Ndikati nyaya iyi zvagara muroora wangu ibva aguka gumbo mai wavo zvokutoti izvo zvimungariona haafambi zvakanyanya richakato gumbo iroro. Ndikati nyaya iri kushata iyi haisumira zvakanaka. Ndakufonera ndikati ndakuenda kumatumba. Inini mbuya nyaya ndikuda inini taizwa tsukiti twese tuzwa Wakatsurwa. imimi muri kuda kubatsirwa papi? Isisu tiri kubatsirwa pekuti ndanda kupasvika. Takatomboita dare timbotaurirana kuti ngatite 100 paidiwa manje kupinda kwinyi Mozambique. But vanhu vakandoti tichabvisa. Hapana wakadini? Wakabvisa. Vatapangana kuti vamombe dziri kukaribha. Wati aiwa. Takufona pamatumba. Wamwe wada kuenda hatina mari. Vatashayeni. Wakati mombe dzani zvapara zvakadaro. Kwabva taenda futi taona kuti isisu beta tidini titsvake chinotibatsira kuti mukomana auye. Kwabva taenda kotaurawo neumwe kuti atibatsiro. Wamwe waibva wapopota kuti maita zveimega kubvira kuramba kusada kuti John abve kuMozambique auya munyika. Endi pekutanga pandakaenda saka mazwa ndiri kutaura. Muroora wakatondituka. Mbuya. Kutorwa kwevanhu kuMozambique wakafa nguva yehondo. Kune zvinoteedzerwa. Yes. Nehurumende kune mitemo iriko inofanira kuteedzerwa. Kune vanhu vanofanira kunotora. Handi kungonotora chete. Because sekuziya kwenyu makuwa ari kuMozambique handi guwa rekuti unongosvika ka ungoti takutotora munhu wedu. Handi because kana ari mumass grave haatoreki. Asi kana akafira kuri kunze paine paari, iwo vakomana iwo makaenda kuna pamatumba vaya ndiwo vanoenda ikoko, ndiwo vanonomutora ouya naye kupi kuno. Kana mati anowigwe kumba anowigwa kumba, kana mati awigwe pane mamwe magamba pamatumba anowigwa pai pamatumba. Handizvo? Mazvita saka imimi ndo ndizive kuti dambudziko renyu imimi nderenyu. zvese takatopedza matsamba zvese kuti auye. Dambudziko renyu ngeremari rati mazosvika muzosvike kuno ngeremari. Hapana urubvisa mari bauti totore munhu. Aiwa. But imimi ka mukaisa nyaya kuvakomana kumatumba wanoita zve reburial, exhumation, reburial and what
wanoziva nyaya dzavo kuti vanofambisa sei muhurumende kuti wapiwe rubatsiro rwekudi runotora unless kana muti mimi akakuti muparuda mari ndiani ndiko yekumatumba pakasi paudiwa mari wangototi 1000 right zvamunoita ka chindisirai nyaya yacho ndizwe nyaya yacho kuti yakamira sei pamatumba ipapo kuti chiri kunetsa chii ndinoita zvokuti mubatsirwa naauya because kana akutonetsa uyo anofanira kunge achitouya kupi wanotoenda kumuzambihurumende handi yekutanga bakutorwako wakawanda vari kutorwako vachiuya ende vari kuvari makomoka izvozvi so pane 44 wakatorwa pauya pamapara watori mukasvika pamatumba izvi pane tende iripo mune vakomana 44 imo wada kutonowigwa saka umwe utori ndoda kuvigwa kumba kwani mhuri dzai dzakatotaurirwa asi vanouya kotora izvozvo izvi kutarisa izvi kutora vanhu ipapo kuchera nekuita sei nekudii ndiwo vakomana vematumba zvinoitwa nehurumende izvozvo saka ndizokutaurira angoti takatopedza kwesokota kutoti dai takatoenda musi wa 15 aiwa but imimi munoenda muri kuenda tsamba yekuti mupfuure nemunhu pabhodha munayo wakatonyora iwo ndiwano but iwo kana wariwo vari kuita ka saka mhuri iri kupinda papi aiwa yakati zvamururunga izvi hatisi kuziva kuti mururonga zvakadini aiwa saka 1000 iri kumbodiwa 1000 yakazindei aiwa ndima kutotijekesera kuti hapana mari ndati 1000 yakazindei kwanzi 1000 picha hapfura yekuti vanhu vaya vanodhiga waya vanopiwawo ichiuya yekupinda pabhodha iwo ndiwo akati mari dzenyu hatibati imimi ndimi chabata mari dzenyu panodiwa uzobhadhara tozoti bhadharai aiwa muri kuona izvo ndikuedza kutaura iti ndikuedza kutaura kuti imimi akakuti imimi ndikuda mari kuti nyaya yenyu iitwe ndiani takati tori mhuri 7 musitasvika kumatumba hatinotaurwa inini ndega mhuri yekwamudzongoba tati tori mhuri 7 wamwe waitobva bocha wamwe wachibva kuchipinga wamwe kwarusape kwazi hatichaendi semhuri imwe cheteba takuenda mhuri idzi kotora edzenyu pane mhuri dzadziripo mbuya hapana here mumwe anga aripo panapa iyi mhuri yekwangwi chete kuruda kuenda mhuri 7 dzakasiyana iyi mhuri yekutanga iyo yechipiri yechitatu yechitinoda hombowo kuti tizwe kuti pamatumba zveshuwa vakati ndamotsvage mari here saka ndiyo tatatuda ino kana iri mhuri 1 iri pana patsuro imhuri 1 atuda imwe mhuri hapana imwe mhuri ndiwe ndikuti yakuda kutofona uzi nyaya yenyuka haiti zvokuti mungaunganidze mhuri ka saka mungaunganidzana mhuri nekuti pane vamwe vari mhuri varamba bhadhara mari izvi iyi mhuri 1 here iyi mhuri 1 aiwa saka wamuruti mimi wamaunzira kudari ndiani wasungwa wacho waitopopota uyu murora waitopopota kuti handidi kumuona pano
waipopota nyaya yechii yekuti moyo mutore muchiunza pamba. Aiwa, pamba anga murora angataziva kuti munhu auye pamba pamai wake nababa wake. Ndo zvakandinetsawo. Aiwa. Handi nyaya dzekumba dzakuda kubatanidzirwa. Kumbira kuti mambo tibatsireiwo mari here kana kuti zvamaurire here kuti Ukauta wabhadhara. Tirikutoti dai zvaitangwe totorawo munhu wedu auye kumba. Hurumende inokubatsira. Alright, ndiani baba wangu ndiani baba. Taurai tizwe nyaya iyi. Yakamira sei? Alright, pamusoro changamire. Inini nyaya irikuwadza yakaitika muOliver Mdzongo. Yes, my Ndeyekuti teta waka Takasimba. Right. Ndikuti munakagweda here padhuze. Nditaure naye. Right, chairman. Ndiri nane chairman. Ndiri padare panapa. Ndine mhuri yamai yanzani. Mukunda Mdzongo uyu mai Manyangadze. Warutaura nenyaya yekuti wane mwana wavo arunzi ari kudoroi here ada kunotorwa kudini. Hanzvadzi yavo iri kudoroi. Saka waruti hanzi iwo makawati hanzi wanofanira kubhadhara $1,000. Wari panapa wotauti hanzi wakanzi panoda kubhadhara $1,000. Yes, bambo. Ndina mbuya Manyangadze panapa. Waruti azi makawati mimi kuti munotore mwana wake kudoroi. Hanzvadzi yavo kudoroi parudiwa 1,000. Alright, it's okay. Ndanzwa ndatonzwa zvandada kuzwa ndichati wauye ikoko nemhuri wabatsire kuti zvoitwa sei. Alright. Aruda 1,000 ndiani manje. Right. Hapana nyaya. Imimi mese batanai handizo. Endai kuchi kumatumba kuma 6 handiti munotaurirwe the procedure chai inoitwa zvese zvinoitwa. Because chini chirutawa kana ariwo veteran pamusoro yes. Nini ndiri mukuru ndiri mukomana mukuru. Handu yanzvadzi yawo iyi. Nyaya iripo apa tizosvike pakuti tiwiswe pamapepa aya. Inyaya yekuti wakutengesa munda. Wari kutengesa munda. Ndikati inini nyaya yekuenda kumusoro uko isina kusvika kuna sabu kana mbodedza kuti aite dari. Munda weku village. Wedu ndo vari kutengesa. Saka arutengesa munda wapo bana mai. Achiti ndauda kureza mari yekuenda kuMozambique. Zvinombuya. Bana waita hapo. Aiwa. Mire watauro sekunda enda nawo. Ndidani Mdzongo. Atina takatokumbira sabhuku badzi. Kuti sabhuku zvokurudirwa mari. Titsvagirewo unotipa mari yekuti tiendepi kotora munhu. Wana wazogara. Takatoti tsvagai unofana kuti wana vanozogara kupi. Kurudiwa mari kwacho kurunzi hakuna kumbonzi mari ba. Saka mari yacho mamuda kuendesa. Kana ndizo kutengesa munda wana vanogara pi. Regai wataure wana wacho. I'm sorry mama. Takaberwa tiri 7, tasara tiri 2 kudai. Atitaudzani nenyaya iyoyo. Manass 2022 ndakanzi kurudiwa Ruth Musasa. Ndiri mukunda Mdzongo asi ndiri Ruth Musasa. Wakandifonera madare avo hawana mbondaidza kana 1 day. Bhudhi asati afa ndikatomutora Bhudhi ndikagara naye mwedzi achirwara ndikamurapisa. Akauya right. Ndikamudzosera kumba. Namatara arutaura nditozvizwa pano kuti waigara madare kuti John uri kumuka zvikadi ini handizvisivi. Ndakafonerwa muna 2022 zvikanzi kurudiwa 300 sekurite mutore kuMozambique. Tikachaya wasikana watatu 100 mari iyi.
ikagara gore yakanyararwa. Last year tichita tombstone yewakomana avo 2 avo wasungiswa. Tikaigara dare. Tikati ngativhise mari. Zvatotora mari dziri kukharipa kwakuita ticha aifundisa baba wawo. Ndiyo totora ngati mari haibhadhari yawawa ngeyawo yefamily yawo. Uyu John ngewedu tese, John aitera mumashure mangu. Saka 300 hana kuzotaura nezvayo. Akuti parudiwa 1.2. Ndokuramba kuri kuita family. Kaenda kutengesa munda hana kundiudza ini. Munda isusu tasara surviving tiri 2. Ane simba ripi rekutengesa munda wababa wangu ini namai wangu. Iye achitengesa munda asina kundiudza. Ndakaona wakomana kwanisenda uzowasungwa. Iye hana kutaurira. Patakanisendera messages roti tiri kumirira hurumende hana kundiudza. Uyu uripo ngataure zvandakakanisa. Ai, wasikana watatu. Nizomirai. Mirai. Datichi. Awaichi musha ndimai. Tete. Masista zai. Iyanzazi ya baba. Iyanzazi ya baba. Ko uyo ne uyu ndiana. Mukoma ndio wakatedzana ndio wasikana. Ndio wakatedzana wari tu. Ndio watosara ndio ndambo mutaone hefuti pana. Kuti mukauya padare rino mwine kari mubhachi kanobuda. Saka siyana inacho. Saka nyaya ya John chadini. Tapedza. Wari kuita nezva John wataura kuti hatina patakambotaura nyaya 1000 atizvizivi. Saka ini chandakuda ndechekuti chekutanga mirai. Ini kana ndatopedza kudai. Kana paine yanga akakutaura kuti 1000 watoramba. Saka kuramba kwaita pafoni apo waramba nekusingaperi. Saka musanetseke kana paine yanga ati kuseri ndikuda 1000. Musanetseke nazvo yatopera. Because matozwa chairman ari kuti secretary general ndine nyaya iri kutaurwa iyi pindurai. Akataura 1000 ndiani? Uye akati atizvizivi. Saka imimi makuenda kumatumba. Musvika kumatumba. Musvika moti tabva kwamambo. Tazina mambo chita izvinofana kuitwa kuti mwana John adi. Iwo anozviziva because hawana zvavanoninyepera because panotombonotorwa wamwana wacho kuMozambique ndiye ndiri kwemo. Saka iwawa wapa mapato wanu imimi mbuya. Imimi yenyu mbuya. Imimi yenyu mbuya. Mbuya yenyu imimi. Munda wemhuri hausi kutengeswa. Senene munda mbuya. Atina mboutengesa kana. Musambofungenezwa baba. Musambofungenezwa utengesa. Atina utengesa baba ndoti munacho. 300. 300 takatotenga machira arikoitwa. Kwazi tenga machira. Machira aiwa. Wanikilomita machira. Ini ndiye ngwa 100 nini. Mazwa. Kwacho anokuzisa 100 ba. Manyini. Anobvisa 100 ba. Mati 300. Ndiye uyo wataura asi nini 100 ngeyangu. Uyu ndiye akamtaura kuti wasikana watatu. Umwe akashaya. Tikati iwe mwana we wakashaya. Anobvisa 100 ba. Ndiye akatoya nemari kubva kubulawa. Indasvika kubulawa 100 ba ndigari muno. Wakatotumirwa uyu. Mira imbuya. Ndiye akauya nemari 200 wasikana yangu newakafa. Yake hana kutipangidza kuti wabvisa sakati maovheta aruda 300 yekotora chidhumbu. Tikati isu mari wakomana awa wehakadzi dzangu wese wari pawo. Wachachiona mombe yekuuraya kuti tiunze John mumusha nekufidha vanhu vanenge varipo. But iye wana wesawa hadi kutaura uri kutaura neuyu chete. Hatauri nevamwe wesawa. Wamakuti wana vari 3 wakomana wana wavo vari pawo. Nyaya yatopera zvisei moko dzisemo. Chilonga izuwa imi musati madzoka kubulawayo. Mazwa ere? Hey. Nechindevere munoti usati wadzoka kubulawa. Ungapendukanga. Yes, ungapendukanga emagumeni. Yes. Anditi? Yes. Tangai maita chi? Manje nechidiwa kubasa ndatorara nchifamba nasi. Zwana mbija. Yes. Kukala. Hamba ematumba. Yes. Uzi ukagweda. Yes. Kuti uzahamba njani. Yes.
What a deal now. You going to be Ziaba fan of Anya. I know. Yes. Everything is okay now. Yes. Thank you. Why you can't call up? How could I tell? Thank you. Thank you. Right. So, man. Pamunoenda mupi? Muchimba panapa? Yes. Usati madzoka bhuwayo? Yes. Muri kuenda muri zvamakaita? Izvo yakakomana? Muri kuenda mese makadai? Mova maenda pamatumba? Mova manotaurirwa process? Mapepa aripo anosainwa kuti apo here nechii zvese? Mova mapiwa chii? Date? Yes. Mapiwa date mochizorongerwa kuti maizi mapepa ekuenda ekuti mubire uko agadzirwa ready. Mochibira uko nawo vandakagweda netimu ravo vonoita zvavanoita. Anditi pane aripo chief exhumer anditi ndiye anosvika achikutaura kuti munhu wamuri kuti ari kuno kupari kubuda paya anomutaura kuti handi munhu ari papi ari apa wenyu uri apa. Kana nyangwe vari watatu anowaseparata kuti ruoko nderweuku ndezveuku ndezveuku kana akwanisa kuti wenyu wakwanisa tichakurai munhu 10. Saka wanazo zvese apa. Saka munoenda ikoko motaurirwa zvese zvida kutaurwa zvese. Imi chenyu muzongotaura kuti musha mwana ari kuuya musi wakati woita zvakati mowiga mukomana zvatopera. Saka endai kumatumba mwamanopedzwa nyaya. Izvi $1,000 no, zvemunda no. Right, endai next case.